Ya takamboitaura mudare seyamwe yakasarira pekunzi takaitaura zvizere tikatitangira baba vakatora mari vakaenda vakasara pasina tsanangura yakakwana saka baba vacho manjinga vacho vakanhingiringa ndozvandiri kuti mudare yakanga yanzi chii pakutaurwa kwayakanga yaita kuti tizotsvaga kuti vakatora mari ndiani, zvakafamba sei, zvakaitwa sei. nyaya yakabvira pakuti mukomana uyu achinesana nomudzimai wake vakasvika kuti vanzi ngavaunze imwe mari kuti vana vakutezva vatambire mukadzi wavo mwe vatambire mwana wavo vachirambana. Yes. Saka pabviswa dzimari dzekuti vatora mari akashaya kuti akatora mari ndiyani pakaita kudambirana nakurana kuda kuti pamanjengo pamune mwakadzi vakatora mari vachibvuma kuti kana wauya nezvinhu zvangu ini ndotora mwana wangu. Saka vakatora mari vachona vaipa kana kuti vaitaura chiitiko ichocho ndo vauya ndo ava baba vamanjengo ndizvo. Akatora mari ndini asi mari yandakatora ndichitora ndakaitora nenzira yekuti vakuwasha vanga vasina kuroora kwana 0 kubva pa9 years saka vasina kuroora. Inini senzira yechivanhu vachitanga kupinda ndakati wisai mari yekudeedzera, wisai yekupinda musha. Vakati ko yamuri kuti taurira ndeipiko iyi nekuti ivo sevanhu vanga vasina kuroora. Chokwadi ndakataura semadiro avaizviita kuti kana tikawinza moya motora mwana wenyu, asi ndaiunganidza pfungwa dzavo kuti vadiroorerewo nekuti chikonzero chavanorambana nemwana wangu ini ndasingachizivi, handichizivi. Vanotaura kuti wakahura. Ndinobvunza iye unoramba ndoda evidence haina kubuda yekuhura kwake, asi mashoko ekutovhundutsira kuti akaramba ari pano tinoponda munozara ropa, zvakaimba munozara ropa. Ndikati aiwa ngamuzara kana muchikwanisa kusika nekuuraya munogona. Zvakanzi kusvika musi wa18 April kana musina kutora mwana wenyu. Saka indobva ndati ndakatini unganidzai mombe 3. Mwana wangu wakabereka vana vangani 3 nemi makore ese hamuna kana kumboti tisvikewo pano tisu tine mwana wenyu. Asi nemwoyo murefu wedu pavaingoita dambudziko ndaigona kuriteerera dambudziko iroro. Ndaikoshesa kugara kwakaita mwana kuti havagere. Handina kuziva kuti zvichazomuka zvavana mashoko akadero. Saka pazvakamuka shuwa ndakavagamuchira ndikati uyai handingatori mwana wangu musina chamandibvisira. Memory right. Ndo zvandakataura kwavari. Saka ndokuchibva manoti chibvisai zvakati ndokuti nditore mwana wangu, ndo pane mubvunzo wedu chete. Ipapo isusu danho rese ramaitora nyangwe dai maizopedzesera mauya kuno kudai tainopasvika ipapo pekuti hamuna kunge makaroorera munhu mwana wake akabereka vana vangani 3 sekutaura kwamuri kuita. Vana ivavo vakanga vakamira sei, vakomana here, vasikana here, handiti zvotaurwa then dare ropfuurira mberi nebasa rako kuti aiwa pamutemo hamugone kuti mudai munofanirwa kudai, kuti mudai munofanirwa kutanga madai. Handiti mapona isu tiri kuti nyaya gakava rakave pekuti takanzi mukabvisa chakazodai ndokuti titore mwana wangu. Handiti mapona ndobva zvanzi aiwa imimi muri kutaura zvese izvozvo mungangove muri kutaura musingazive. Ngatitaudzanei nemunhu akanga achitaura nyaya iyoyo. Ndopatiri kubvunza isusu ipapo kuti ndo matauriro acho here amakaita kuvakwasha kuti aiwa mukandipa zvinhu zvangu chakati inini mwana wangu ndotora.
changamire mashoko iwayo akapinda sakudaro, asi mapindiro akaita ndakatopa futi nemuenzaniso chero kwavari. Chinonzi regedza ndechiri pai maoko, izvi zvava muhana yenyu. Handikanga muzvivimbiso zvamakandipa zvokuti ropa munowana razara pai, razara rateuka. Saka mwana wangu indinokwanisa hangu kuti nditore. Chero mwana wangu paakaisa nhau dzake kuno kudare, inini ndakanga ndichitoti waendesa hako kudare, inini zvokutora ndanchitongoona zvakandikodzera, nekuda kuti tarisawo zvivimbiso zviripo izvi. Hazvibetseri kuti tinozosungisana kana kuitana sei. Kwakapondwa vanhu vakawandisa nenhau dzinofanana nekukonana kwakadai. Ukaona vanhu vakutaura ini mubereki kuti muchawana rava ropa, ko ndikakusiya chii chinozoitika? Saka kuti azosara manje tiri mukati medare iroro rekutoita rekuroodza vachitangira patsvakirai pano mupurisa akabva asvikawo pamwana. Ndikati mwana uyu zvaari kuramba izvi, iye unotaura achiti inini baba ndakagara nemurume uyu ndine 18 years, hamuchakwanisi kuti munganditongera. Indakuzvimirira pakunoripota. Waenda unoripota nhauya ndisingazivi. Saka handichakwanisi kusumudza kwayava ndava mudiki kwairi. Ndobva ndamusiya ari muimba ipi iyoyo. Patanga chida kubatsirana ndepeipapo chete pekungoti pane akataura here kuti kana tichinge dadai maita ichi, nokuti kompleni yakazenge ichipiwa nevanhu ava ndeyekuti takanzi itai zvakati, ndopataita, ndopata munhu haasi kuda kubva pamba pangu nekudini. Chatinenge tichiita chinobatsira muono wamuinawo wekuti kwakapondwa vanhu vakawanda. Ichokwadi. Tinozosungisana, tinozoita sei, handiti zvese izvozvo zviriko, but isusu kuchivanhu manje hakuna munhu kana ani zvake watinotendera kuti anonzi anotora mwana wemunhu wongobereka naye, haana kuroora kana kubvisa tsvagirai kuno, haana kuita sei kana kudii. Tongomuti ngaarambe chete mukadzi asina kuripiswa nematare. Hakuna zvinhu zvakadini zvakadaro. Patisingagone kupinda, hatitenderwi nemutemo kazhinji kurambanisa vanhu. Basa redu nderekuyananisa vanhu. But kana vanhu vauya kuzorambanirana pamaziso pedare, anotofainda munhu ari kuda kurambira munhu kwaasina kumutsvagira. Anoripiswa hwai mudare redu. Tawo ndozvauri kuda kuita. Kwamakadanana nemukadzi unokuziva, vatete vanani vake unovaziva, ko nhasi sei uri kuda kuzomurambira padare redu? Handiti mapawa. Saka isusu chikumbiro chedu nawo, tanzwa mashoko enyu, tichikutetai kuti mabva mauya kuzozadzisa zvatakanga tichiningirira, tichitaurirana. Imimi zvamakanga maakurodza zvinhu zvenyu izvozvo, muri kurodza munhu ari kurambwa ka mumusha. Ambenga akagara mumusha imomo musina chakaipa, muchingoti vana vakadii, vakagarisana havo zvakanaka. Murombo munhu haavigwa asina kufa, handiti ndizvo pataitorera pacho. Saka iye zvino imba yacho imisa baba makatopinda mumatare achona ikataurwa, muchizvinzwira, muchidini. Muri kuiona imba yachona ichienda mberi here? Changamire imba iyi ndozvandambotaura zviya kuti chinonzi regedza ndechiri mumaoko, chiri mumwoyo ayo munhu anofa nacho. Saka kuti ndingati inoenderera mberi, zvaakutoda ivo vaviri, nekuti inini nhau yatova kuno kumatare, mukuasha ndaimufonera. Mukuasha ndinoda kuti dai mataurirana
pane chimwe chinhu chandisingakwanisi kuita ini. Vana avo ndakambochengeta kusvika akura. Nhasi vana vako ndovachengeta, ndovachengetera papi. Uyo manje ari kuti ini vana vangu handisii. Saka ndoshaya kuziva kuti ndoti tauriranai. Ndakamufonera kakawandisa, Mukwasha sei usingandipinduri zvamunenge mataurirana. Ndaisada kutoti nhau iuye kumatare kuzogara sezvizvi. Ndakandati kumwana wangu, enda kana mataurirana unowithdrawa nhau. Vanhu vanoyanana wani vari mukati memba. Saka mwana akaramba achiti hatisi kuwirirana. Uyu Mukwasha haana kumbodzoka kwandiri kundifonera kuti baba, asi ndakamubvunza kanokwana kaviri katatu, mawirirana kuti kudii, masangana here? Saka ndinoona sokuti ini maonero angu pamubvunzo wenyu kuti vachagarisana here. Kugarisana handikuoni kuti pava nenguva iye Mukwasha akatotuta nhumbi dzake mukati memba, asiya mwana wangu aripo. Ndobva pamukazvipomerwa zvakawandisa zvichibva kuMukwasha. Mumba mabiwa. Saka mwana oita mutinda unoripota, asi haana kuenda kunoripota. Saka mheno tonoripota isu here, tiripotere mwana wenyu. Ndobva ndafonera mwana wangu, nhai mwanangu, mumba muri kunzi mabiwa. Chii chabiwa? Zvikanzi baba, ini handioni kuti pane chabiwa, asi kuti vauya vakatinura vakatora zvinhu semutorero wakangoita zvinhu zvavo. Saka ndonoripota kuti kudii, kana vachiripota ngavangoripota ivo. Ndakambudza papaziwa here? Hapana. Ndobva vauya futi kwandiri Vakwasha. Ini ndandisingati zvekurambanisa, haisi mari yekurambanisa ndega muchiri. Ndosaka ndakatangira pakuti deedzerai. Chii? Ndikazosvika pakuti chitaurai chinangwa chenyu. Ivo vaingochema nemari iyoyo, asi ini rangu rangaridza chitaurai chinangwa chenyu chamakanaka. Saka mari yakabhadharwa yachona iyoyo imari? Ndine urombo handina kuri hangu nebepa. Imari iyi Mukwasha? Bepa 1210. 1210. Kuri wati kuno kudare kwedu kana yakadai imombe ngani dzimsemo 4. Vasikana mumwe chete nakomana 2. Endi muri kuita kunge matoziva kuti chinofanira kuchibhadharo chachona chii pakuchaja kwamakaita. Ava vakakupai mari in agreement kana kuti pataurirana nyaya yekuti ndinoda mombe dzangu 3 pachi kana muchida kuti nditore mwana wangu. Saka ava vakabhadhara mari yavo 1000 kana kuti vakabhadhara mombe dzavo dzacho idzodzo dzamakanga mavati kana muchinge muchida kuti nditore mwana wangu. Handiti mapawa bhadharai mombe, ndo vatainzwa pafonera. Right, nhasi uneipi shamwari nyaya yako? Nhasi ndine nyaya yekuti pakutsvaga kwandaita mari iyoyo yandakavapa baba, zvekuti takazoenda tikanotora zvinhu kumba. Aiwa iwayo manyira. Mumba ndandikatenga matiles maboksi mahamba 10. Kubva kwaita masimendi manga mune 2.5. Kubva maita wardrobe, kitchen unit zvese hamuna mumba imomo. Akatengesa zvese. Kumubvunza inini pachangu atoti ndakanzwa kuti kapu yakadonha usiku andopedza kututa maboksi ematiles mazimumba yakadai. Kapu usiku andakanga nokia do mumba. Ndakatozoenda ndakanotora box 1 rakasara kumba ndinoradza baba. Kumba ndikationa box rakasara kumatiles esanga ari kumba. Panotutswa mabox 9 ematiles nemasimendi 2 masaga nehalf. Munhu akarara mumba. Madhoo akatarisana so apa. Akira hana madhoo asi madhoo ekuti anotovharika kana kuti kudii.
mumba imomo wardrobe yangu yakachekwa mbava ndeyangu yeujaya inini hatina mbobvira ndakatenga wardrobe nayo ndeyangu yeujaya ndakangonzwa kuti hamusisina wardrobe yakaenda ndozvinhu zvandiri nazvo. So mune chii matayo zvine chichi izvo zvazvona iyo it's criminal inyaya dzekumapurisa idzo. Saka ivo vanotiwo ndimi makatora varoti tisi takatozeza kuti tiende kupolisi pachine nyaya dzakadai tozotanga tikushandisa advantage kuna ava kuti tinosungisa ava kuti tashayiwa zvinhu hapana pakuradza pakabrekewa. Musi wandakaitika izvini ndatoenda kuHarare ndikatotuma komana remota sekwanga pakabrekewa vakasvika vakashaya vakatevera kumba kuna mama vai vatekera navo paya zvikanzikana zvinhu zvabiwa muda kuti tisei uyu tikamutoenda kupolisi akataenda parimuka akataura toenda parimuka but tikati wanyorerwa zvawanyorerwa zvikanzikana vangoti achatera nemota kuzotarisa but isusu nyaya dzedu dzinomhangarirwa kurura una makasvika parimuka hakuna munhu akakwanisa kutambira ishu yako yekucraft kwedu ichiri yerura havana kubvira vaenda iko. Mubvunzo wobvunza wanga waunzvei wanzi mune zvipi nhasi wakutaura nyaya yatinayo nhasi ndeyekuti izvezvi kubva zvatakapedzerana nababa vakasiya mwana wapo ari kugara izvezvi ndinofanira kupabhadhira mabhizi masitenzi ecraft handichakwanisi kuramba ndibhadhara ndikutonetsewa nawo necraft ndirambe ndibhadhara masitenzi izvezvi ndopaari kugara pamba ipapo. Saka uri kuti chii ngavatore mwana wavo abve ipapo. Iwo hausikwanisa kukupa bhadhara? Handichakwanisi kuti ndibhadhare kana iye aripo. Ngavatore mwana wavo mukadzi wako here kana mwana wavo chete? Mukadzi wako. Mukadzi wako. Ndingobvunzo zvangu iwewe pana natezvaira baba wakapo here danga ravo rokuti ungati ndakapedza kuroora mukadzi uyu ngaaenda ndichaudira ndati zvakaitika patiri ndezvekuti inini nyaya kwainotangira kwacho inini nemukadzi wangu tese takakurira kuchiposi chekwamarangi. Vana baba vakatimirira panapa vasi vana baba kutibereka ava nebaba mnini ava nebaba mnini kwandiri. Baba vedu vekutibereka isusu vari kutopokana pachavo kutaura kuti vana isi hatifaniri kugara tose ndo zvakadhileya kuti tikwanise kufambira mumisha yana baba vedu kuti ndinoroora kumba kwavo baba vangu asingatengeri. Baba ava ndo vakazouya vakatanga kuti ndakuda kufambira nyaya dzenyu ndidzigadzirise. Nguva yose ndo vaifambira process yekuti ndoda kuti ndinotaura nababa mukuru kuti tifambire mumusha. Baba kwese wokudzokera kumashure mubvunzo wako kuti iye zvino mukadzi wako uya arapa tezvara arapa baba wako arapa chino mukadzi kumuda here ndichari muchati mukadzi chisapedza nguva chitomwesika haana kuramba mukadzi nhasi tichiita zvinhu zviri wrong yamo. Yes, akaramba mukadzi kuvabereki vake, not in this court. Apa tikumutuma handiti mapona. Nyaya yauya nayo muno ndeyekuti vanhu vakati bhadhara mombe dzedu ngani 3 handiti kana wabhadhara indotora mwana wangu abhadhara mombe dziya idzi mwana hachada kutorwa. Nokuti kana muchinge mati imimi murungweni bhadhara mombe dzangu 3 nditore mwana wangu ndikakupai mombe dzenyu 3 mufanira kutora mwana wenyu. That was an agreement yakanga iripo. Isusu sedare chatingatopindira tichibatsira ndechekuti dziri reliable here mombe dzakabhadharwa. Handiti mapona. Maprocedures akanga achibhadhariswa mombe ndeyekuti ndiri kuda mombe pamwana nemwana. Paino umwe mwana aifanira kupuwa mombe 2 pavana ivavo. Iye mukadzi uyu akambenga akabereka here kumusha kwake umwe mwana pawakamutora akanga ane vamwe vana here? Handiti. Pane maputiro aripo ndo zvinenge zvakutariswa nedare kuonekwa kuti pamombe 3 dzawakabhadhara idzi unofanirwa kubhadhara dzimwe 1 yemaputiro nokuti kusaziva haisi mhosva. Munhu kana auya kudare dare ndo rinopenengura kuona kuti aiwa apa munhu akaenda undercharge sezvo munhu auya kudare
akauya kudare ndeuyu kawo kana kuti mukadzi ameno, asi nyaya iri mudare macho dare rinenge rakuvheneka richiona kuti pakagonekwa here zvavakachaja zvachona ndo zvinofanirwa here kuwanikwa. Vakachaja mombe 3, mombe dzavo automatically 4 dzekutanga dzevana chete. Toenda panhau yemaputiro handiti 1 zoita 5. Koiko kugara nemwana wemunhu kungogara makore akagara naye wa kugara chete hakuna zvinhu zvakadaro. Munhu anopuwa pension, anopuwa nasa, asi angachihowa pay yake every month. Saka ndo nyaya inenge yakuongororwa nedare, kwete kutiisa mumaaffairs avo kuti tiite zipi isusu we are included munyaya dzekurambana kwavo. No, hatimo mukurambana kwavo. Dare rinofanira kuramba richitori kunze nokuti hatipo ipapo. Kana tikanzwanana ipapo nedare tofambira mberi. Uyu kana ati mukadzi wake akarambana naye avakapuhwa zviga zvacho izvozvo, isusu sedare kana ati hasi kuda mukadzi tiri kumupa mutongo wekuti pawakachadzwa mombe 3 idzodzo waifanira kudzibhadhara dziripo 5 chekutanga, kuti 1 mwana musikana uyu anowana mombe dzake 2, mukomana 1 mukomana 1. Handiti then toinda panhau yekuti ndiwo wakatanga kubereka nemwana wevanhu unobhadhara maputiro kana kuti damage 1 mombe. Handiti sati isire zvinhu zvisiko kakumana right, iyoyo maputiro ndo chimanda ndo damage rachona iro right. Saka kana tadaro ipapapo zvinhu zviri kuonekwa nedare, handiti iye mwana wenyu kana ari kuti ndinoramba ndiripo pamba pemunhu paarambwa, ndo pavanenge vakushandisana hameno mitemo ipi. Isusu kwedu kuchivanhu kuno dare rinenge rapedza nemukomana uyu nemukadzi kuti akati hachada mukadzi iye, vakarambana zviri pamutemo, vakapanana gupuro. Handiti mapawa token of divorce mudare, handiti mapawa. Isusu kana tichiramba kutambira gupuro, tinotiramba kutambira gupuro kuti kwamakarambanirana kana kwamakatoranirana, makatoranirana kuna natete here, kuna nani, but uyu manje nyaya yake inopinda mudare nekuda kwokuti imimi sababa vacho makataura nemuromo wenyu kuti ndotora vana vangu. Kurodza hatimborodza nekuti kwanzi ndiri kushandisa trick yekurodza nayo mwana anongorodzwa zviri pamutemo, haisi mhosva. Shamwari uri kuti hauchada mwana wangu mukwasha, aiwa hapana chakaipa, wakabereka nevana vangu ndura mombe dzakati sekutaura kwamakaita. Kana ndaenda kudare, dare ndo rinozoziva kuti rinondibatsira sei, ndakakuchaja mari yakawanda here kana kuti ndakaenda pasi pekuchaja. Dare muri kurinzwa zvari kutaura, zvamakanga muchitoitirana zvachona izvozvo muri mega zvakanga zvitori chirong. Saka kuno kudare manje kana tichitaura nevanhu vari kurambana, marodzero edu emudare revanhu vari kurambana, tinotarisa kuti munhu akabereka vana vangani. Handi munondinzwa baba? Vana ivavo ndovo totarisa kuti vasikana vakomana here. Pavana vato vamaidira mombe 3 vavo, i4 mombe dzacho pane 1 yakadi yakatoshota. Then toinda pamwana wenyu wacho iyeye, hamuna kunge mamucherechedza kuti mwana uyu pane chimwe chinhu chaakatokanganisirwa. Handiti mapona kumainuko kana munhu vakachera makomba kana kuti vakapasa makomo eda, vanoita inonzi rehabilitation yekudzokorora kuchivaka makomo aya nekuisa sora nekudyara miti, kudzosera umhandara hwemunhu hwokuti awanikwa akaberekeswa nemunhu, hakuna anogona kuudzorera. Saka vakanzi damage inofanira kubhadharwa, hamuna mbozvicherechedza. Handiti mapawa ibasa redare, handiti mapawa. Saka izvozvo ndo zvatoda kuti tikugaidhei kuti imba inongonakidza bedzi kuti vaviri vagarisana vachiwirirana, kugarisana paine imba yacho. Then pane zvinhu zvekuti kana mwana wenyu aine madamages angakubhadharwa,
pazvinhu zvaanoziva kuti takaita tese izvi tikabata tese apa tikatenga izvi zvese izvi tiri chii hazviitwe nekoti inoi. Handiti mapawa kunobva anongopuhwa mutongo wekuti dare ravo rakaitwa kusvika apa. Maclaims anenge akuklema mamwe ose anenge akuenda kucivil court kudare hombe kune ripi kune riye. Handiti mapawa anogona kuti handibve pano pamusaka pekuti imba takazodai. Handiti vanoongorora izvozvo variko. Handitika tikada kuita favor isusu sedare tinomubatsira kusvika pekupedzesera tichida kutsvaga kuti hakuna munhu watinotendera mudunhu medu anoita basa rekuchapaza vana vevanhu. Wachapaza mwana wemunhu womuona rariject mangwana. Izvozvo hatitenderi zvinhu zvakadii zvakadaro. Saka uyu anoti imba ndakazodai ndikazodii handichakwanisa kuzodai. Izvozvo anotaurira isusu tisinei nazvo. Kana takuda kuti zvibude pachena tinongoisa magweta ka tiwendapo ndokuti ubatsirike ndobasa redare. Uyu asakoshiwo takabereka vana nemukadzi wari kurambana naye nhasi. Mukadzi wake wakati ndokuda iye akatora mwana wenyu akagara naye. Handiti agara naye hachamuda akumuona mhuno kukura mani. Handiti mapawa pari kunomuona mhuno kukura ka mangwana anosvika. Saka muchiona tichigara pasi tichiyananisa vanhu inhau yekuti right zvamakazvara vana vachona muzovaita sei. Handiti mapawa hatinei navo ava tu ava tine basa nevana vali avo. Handiti mapawa then anofanirwa kuziviswa nedare redu rino kuti mwana wako hakumbirwe kuti umuchengete. Ndiwe unochengeta vana vako unovachengeta chirudziro. Handiti mapawa right. Imimi kana aramba kuti mukadzi handichada saizvozvo mutemo nyange ukaramba mukadzi kana kurambiwa nemukadzi kana kuwana mukadzi ane chikomba ndiwe unochengeta vana vako. Handiti mapawa ndozvinotaura mutemo. Saka chikumbiro changu ndechekuti muri pano baba mwana ndewenyu. Handitika zvekutsamwisana zvokuti angati handidii chinopedza nyaya matare. Handiti hapana paunozosiyiwa wakagara muimba nemunhu achiti ndabvuma kusara wakagara pamba. Handiti iye anenge achirwisa nekwake ka iye ngaarwise nekwake amaproperties aya. Handitika muno uyo akada mutongo wedare remuno kuti outcome yangu yecourt anopiwa nasekretary wangu. Mwana wenyu paanoita mapepa ake ekuti kwamambo ndakanopiwa baba wangu vakapiwa zvavakapiwa pamusoro pevana vandakabereka nemunhu kwedu kuchivanhu ndokwatinoti hatisiye munhu achibuda mudare ramambo asina kuroora akabereka nemwana womunhu kwete. Handiti mapawa saka iyoyo nyaya iyoyo manje ndoyatakutaura kwamuri sababa kuti muibatisise kuti musikana uyu anogona kungotora njere handibve pano ini ndakazodini. Handiti muvakidzane ari kunzwa nekuona kuti chimiro chave apa. Handiti pakamira sei chii chaakunhingirira. Handiti zvinhu zvakadaro kwazvinozotisvitsa mangwana hatizivi. Handiti mapawa mwana wangu kana ari mwana wangu ndini ndinotomuonesa upenyu. Ndini zvekare ndinoprotekta mwana wangu but kana ndichimuprotekta ndinomuprotekta kuti asarasikirwe nezvake. Handiti mapawa chinenge chichimunetsa painhau yekungoti zvinhu zvedu zvatakashanda tese takazodii tikadii zvinhu zvedu zvatakashanda chese. Dai pasina izvozvo zvinhu izvozvo izvo ndo zvatakaongorora mumatare munomu kuti mukaona vanhu vachinetsana pane zviri nani zviripo. Izvozvo hazviitwe nedare redu manje. Handiti mapawa zvinoitwa nei necivil court kuenda kuti ndiri kuklema zvinhu zvangu ndauya kumaintenance. Handiti mapawa ukaona kuti murume anozondinetsa kuchengeta vana kuti ndimirire mari yekuti auya nayo paanoda zvinondinetsa unongoenda kumaintenance. Koita mari inongogazetwa kotuko nevatongi
Alright, ukuda mari yakati, right, aiwa, bhatarwa mari yakati pamwana pamwedzi. Handiti uyo achamirira kuya kuzoti akaona iwe uchira kuti mwana azodai. Hazvisi kureva kuti akabvisa maintenance haachadzidzisa vana, haachatenga hembe dzevana ava, kwete. Maintenance chunhu chekuti vana vanorarama sei. Handiti mapoa, vanorarama sei. Saka nyaya inganetse uyu, handiti mangwana anogona kuona uyu achidzoka kuti ndaifungidzira kuti ndiri murume, apa ndapakundikana. Upenyu hwokufurirana mazera aya muchaona. Handiti vanoti vakasangana pakashaya umwe ane njere dzinodarika vamwe, zvavatotaurirana vatowina. Handiti mapoa, but ndine urombo zvikuru kuti kana dai taizoita vabereki vanopindira mukuuraya dzimba dzevana, vabereki ivavo vakashata. Handisiye ndisina kukuudzai mashoko iwayo. Saka kana ndakuudzai mashoko akadaro, munamato wemunhu ukabviswa pano pausina chawakatadzi, hakuna anohwina ari kupomera munhu mhosva yekuti wakazondidai, wakazohura, ukazodini. Hure rinozooneka pamberi patiri kuenda. Hakuna mukadzi akanaka kudarika umwe. Handiti mapoa. Zvinodiwa nevarume pavakadzi hakuna zvizhinji. It's only one thing. Handiti mapoa. Hakuna anouya achizoudza umwe kuti ini kwandaendawo kwakadai, umwoyo kuti kwandaendawo kwakadai. Ukaona vanhu vakuendesana kumatare, baba, zvinhu zvinomira zvakadii, zvakanaka. Saka ngatiregei kuverenga mazuva mashoma anenge ararama vanhu vachiwirirana. Ndoda kukuudzai, kugara kweseko kwavaita kubereka vana 3 vava muchivaona vachiberekwa, mazuva ekufara kwavakaita mashoma stereki pane mazuva ekutadzirana. Handiti mapoa. Saka nyaya iyoyo ndo nyaya inobva yangozivikanwa kuti kana tichitaura nemwana munomutora motaura naye semwana wenyu. Kurasikirwa newe semwana wangu ilosi, nokuti ndokuda semwana wangu. Handiti mapoa. Zvizhinji zvese zvinogadzirwa nemutemo. Iye zvino chimhanya apa udai, chimhanya apa udai, chimhanya apa udai. Hakuna chinhu chinotengesewa, handiti, kana chamiswa neumwe chete wavo kuti aiwa chachibatwe nokuti ini ndiri patendi pasera machiri. Handiti mapoa. Kuchenjera pamuromo mukutaurirana kana kudini hazvisiri zvinoshanda. Chinoshanda mutemo. Handiti mapoa. Saka ndachida kukupai njere kuchenjedzaimi kuti musikana uyu kana achida zveupenyu hwake, handiti one man's meat is another man's poison. Handiti mapoa. Unogona kufunga kuti ndanzi reject. Handiti uchidonha pasi potoita mwana unozvambarara pasi kuti wakumana handisi kuda kuti anorovera pakaoma, ngaazvarovera pandiri kuti asakuvari. Handiti mapoa. Izvozvo in life ngatizvitarisei. Handiti mapoa. Hama maoko zvavainoreva vanhu ndezvekuti kana wasangana nenyaya yakadai, chekuita kushandisa njere nemaoko. Handiti mapoa. Zvii zvandofanirwa kuita kuti vana vangu pavanofamba vave vana vanoita vachionekerawo. Ndo mamai mazhinji muri kuvaona vasikana vatiinavo munoma vabva kumba kuseni kubasa kwavauya kuzoshanda nemaoko avo. Tinavo pano hapana ambomwa mvura ndakamutarisa. Handiti vosvika kumba vanogara vachiti ana baba vanotoveko vachiitawo zvavo. Makomborero kuuya kwaanoita pamunhu anenge atadzirwa kana achipomerwa makuhwa muzvinhu zvake, kuyambutswa muupenyu. Datya unorikava
woriyambutsa paranga richitadzwa kuti wakomana tiri kushuwira kuenda kuseri uku, wobva warikava robva raenda ikoko, iwe woti ndarikava wena, iro riri kupururudza kuti vakomana ndayambutswa, handiti mapawa. Saka kutaura tsumo nemadimikira mumatare kana kuti muchivanhu, kuti munhu kana wanogara paunenge uri ufunge chinhu chinokupa ushingi muupenyu, handiti mapawa. Unopangwa zano iwe une rako, handiti mapawa. Ukaona tikakupanga zano iwe usina rako, hapana kwatiri kuenda, handiti mapawa. Saka nyaya yedu uyu ari kubatirira pekuti baba takazodai tikadai vakanditi vachazotora muningi, ko iwe waida kuzongonotangira pekunoti ungonopa vanhu mwana wavo usina kuroora mumusha mavo, iwe wakabereka vana nemwana wavo, zvaiita here muzee? Vati mwana hautauri, baba havaigona kutaura mashoko ekuperekedzera vanhu, vaingovaudza kuti varume makabereka nemwana wangu vana 3, handitika ndiri kuda roora rangu rekubereka kwamakaita nei nemwana wangu, zvekuramba naizvo ndezvenyu muri vangani? Muri 2, mukadzi nei nemurume. Panapa chandoda kutaura nemi pano inhau yeroora rangu, zvamatouya kudai listi renyu iri rekuroora mapedza nawo vanhu, handiti mapawa. Ndo nyaya ingadai yakaitika munyaya yenyu, kwete kuti muzonzi vakati tipei, hazvishande kudare nechivanhu izvozvo, handiti mapawa. Saka ndo nyaya yenyu pandika kuti ndiipedzere. Tete murume ari kuti inini hangu zvemukadzi handichada, pati shoko iri sitariramba kuti ringe riri kutaurirwa muno, ishoko rakataurirana kudhara pakati penyu nemurume wenyu, handiti ndizvo? Asi maconditions manje ndoatiri kuonesana kuti aiwa, iwe kana wati mukadzi hauchada, pawakachadzwa pfuma navatezvara vachiti mari yemombe dzevana vakabereka, mutemo kuno kwamauya unoti chakati hachina kutaurwa, chakati hachina kutaurwa, handiti mapawa. Ozoti kana achisiyana neweyo anosiyana newe, asi achiziva kuti mitongo yangu yandaiti ndakapedza iyaya, hazvisiri izvozvo, dare ndiri kuzviramba. Kana muine zvinhu zvenyu zvamuinazvo zvaunoti handibve pano nekuda kwokuti takazodai, handiti izvozvo hazviitwe nedare rino manje, handika unenge wakuenda kucivil court wotarisa nyaya yekuti ndine vana inoenda kumaintenance, wotarisa zvokuti tine maassets edu aya, zvinhu zvedu zvatinazvo zvatakaita tese zviri kakurambirira munhu tasare nazvo achindidzinga pamusha kana kuti achindiramba mumusha, izvozvo zvinoitwa nemutemo, handiti wapawa. Hauna chaunorasikirwa nacho pazvinhu zvako zvawakabata nemaoko kudai uchishandisa mutemo, handiti zvinganonoke but unowana zvinhu zvako, handiti kunzi handibve paneni zvakazodini dini. Ironda raunenge uchiisa muvabereki vako, unoona kuti baba munhu akazvipira kuti mwana zvavakuitiswa vana vatorana, ipapo matopakanganwa, makatopakanganwa pekuti pane umwe akasacrifice kuzvipa nguva yekuti inini hangu ndinomira nemwana wangu, haangarambe kana kurambiswa murume wake wada, handiti paitaurwa nyaya yakapusa stereki panapa baba yekuti mwana uyu anomwe murume akatomirira, ndiye aitaurwa soka sema achinzi ari kudiwa kunzi ano murume wake waanofanira kuti apiwe kuchechi, handiti tete ndo zvaitaurika pano, ndizvo zvaitaurika, handiti mazvo. Saka isu tikanzwa zvinhu zvakadaro so tinoita shungu, hatidi zvinhu zvakadii zvakadaro. Munhu anochoisa mukadzi waanoda, mukadzi woda murume waanodii waanoda. Ikutyora kodzero dzemunhu kana maona taakutsvagira mwana murume, handiti mapawa. Mazuva ano kune theme iri kunzi not in my village. Isu tine mavillage yedzi tine chiramba izvozvo kuti muno mangu muno hamuitwe izvozvo, not within my area of jurisdiction.
ino yangezi ino yese kubva kuna munyatuko kunosvika kuna musengezi, kubva kuna mupuroko kusvika kuna munyati kupasuku, atidi zvinhu zvakadaro. Handiti mapawa. Saka tiri kuti isusu nyaya yekutaurwa nemukwasha muri kuinzwa, hamuna kutanga kuinzwa nhasi. Handiti mapawa. Nyaya yavo vari vaviri. Ndozvekutaura murume wako ari kupfuurira nematare ake amakamboita yekuti aiwa ini zvemba ino. Handiti mapawa. Iwe unoti kudii? Unomuda? Mosvikepi? Muchiti umwe anogara kwako? Umwe anogara kwako? Inenge iri kwerimba yacho. Mangwana unouya wakanzi mamoni nyama idzo dzichiri kupisa. Handiti wapwana? Chinhu chatinotya chinhu hwani. Kana munhu uchigadzira nyaya dzako, zoda kugadzira uri kunze kwemusha wevanhu. Handiti ka? But kubuda mumba. Handiti tikapambwa ofisi yedu inoi. Mukoma avati, ndindakazodai ndindakadai. Handiti kuti macheya angu aya nemadeski nechi zvisaparare. Handiti ndinobuda. Ndinogara apo ndichitsvaga murandutsiri kuti hendei munoona macheya ari umu nerukukwe nei zvese ndezvangu imi. Hendei munovabvunza ava kuti ofisi ndeyavo kuti chiri imomo chavo chii. Handiti munhu wouya munoona zichinzi chimbobudai mese. Iwewe chimbodzokera sinzi muine zvakati zvako. Iwewe kana uchiti ofisi ndeyako chienda utsvagewo zvekuti chimbosiyawo vasare vachimbodii. Ndomutemo zvaunoita. Handiti mapawa. Chatinotya kuzonyadzisa baba. Handiti mapawa. Nedare rino rinonyara kuti mai vaya vakazonobatwa nechikomba mumba. Mouya kuno makabatwa ropa vanenge vakatokubatira naye. Kuti makuona mambo uyu mukadzi uya but haisi mhosva yako. Handiti wapawa. Saka nyaya yedu inoda kuti kana tichiita ngatifungei kwatiri kudii, kwatiri kuenda. Kana chingave chii chakanaka chakambotouya zvichida chakauya nekubudikidza neruoko rwako runopa. Parunopenyera kana kuti chinoitisa kuti munhu ave neupfumi. Varume vakawanda, vakadzi vavakatanga navo ndo vano maoko anopa upfumi. Handiti wanawo upfumi wofungidzira kuti hakuvaita danga ndo chaizvo. Kana kutora ndichiramba. Handiti unoramba umwe chete wechitu unogumira ipapo. Handiti wapawa. Nokuti hapana anogara apa pamuri apa kuti kwanzi ndatsamwa sereki inini mukadzi uyu akazondidai murume uyu akazondidai. Handiti inhema. Tikabvunzwa kuti manyengo akangani murodhi muchifamba umu anodzoka nhasi. Handiti mapawa. Saka izvozvo izvo ndozvatinofanira kutanga tafunga. Mukatsurwa nababa, teererai kuti baba vari kuti chii. Hakuna baba vangade kuti vakagara kumba kwavo vachifunga kuti mwana wangu nhasi zvaraveiyedza kudai kwakamira sei, vanorarama sei. MaBP ariko aya nedzishuga dziriko idzi. Varume tave maprostate cancer. 40 years zvichienda kumusoro ndo urwere huriko. MaBP anokwira. Handiti wapawa. Saka tumenteni malevels emaBP neshuga nekudini kuvabereki. Usaite chinhu chekuti mubereki anoshushikana nacho kuti mningi mwana wangu. Nhasi ndanonoka kuya pano muroora haya motikari yandadedza kupurazi kuti izotora muroora. Akazvitakura. Ndichingobata murume mukuru mumba, munhu wechirume. Kutarisa kuti nyaya iyi yakanangana neni mwana wevanhu. Ndazofara ndakunzwa kunzi murooradi asununguka zvakanaka. Handiti izvezvi saka ndikutotonga dai. Hazina chiri kundidii stress. Murume wacho aripo
ko muri kusara panapa mukadzi wangu ini mai yangu ini ndiwe mosiya kuti itakurane nemukadzi wako kuenda kunini ko iwe muridzi inawe kubereka handiti Mapaula. Saka ndandichikumbirisa baba kuti motaura nemusikana semwana wenyu. Inzira dzakawanda dzekumubatsira nadzo. Isusu kumutemo hatisiye munhu achidzvinyirirwa kana kuti achitadzirwa takatarisa. Pati pekuti vanhu vadanane handiti Mapaula, ipapo pakaoma. Nyaya iyane mwedzi mingani yatanga. Museamu makainzwa kuti yakatanga rini? Ine mazuva. Handiti yakataurwa pakaita nguva yekutsvaga mari dzemombe dzamakanga mataurirana. Iperiodi iyoyo mukaonana nhasi ichingotaura chinhu chimwe chete kuratidza kuti nyaya yachona kugadzirisika yaramba. Handiti Mapaula. Yekuti hatisati tasvika pakujudgment. Nyaya yeduka handiti tachimuonesa zvazviri. Tinoda kuti ivo vataureka. Iye ka ari kutaura kuti inini hangu mukadzi handichada. Mukadzi ari kuti ini murume ndomuda. Handiti Mapaula. Ndopandiri kubvunza kuti saka zvinotisvitsepi mugarisirano iyoyo. Handiti uyu ari kutaura zvake zvinotipei? Asi kwangu kufunga kwangu munina kana mwanangu mwana wabereka nemukadzi wako kuti aite upenyu hwakanaka kutanga wagadzirisa kwawakaroora hanzwa ukagadzirisa kuna mbuya vako vanova vadzimai vatezva vako ava mumba mako manaka because vako vana vacharoorwawo. Inda ndichifungidzira kuti muri kuti kugadzirisa upenyu hwevana vako kutorana nemukadzi wako moenda munogarisana zvakanaka. Mukadzi ari kubuda mbuya kuchada kuroorwawo hatitange kuenda dzachona dzanyanya akasike kutanga achiita nyaya idzodzi dzokubuda mumba idzi. Saka ini ndasvika pakuremerwa because yekutanga yacho inotorema chaiko kuti nditsanangure. Ndakamupa mari mai vake vavhunika gumbo kane mbudzi kuti aende. ari kutaura zvamai vake nekwane mpudziya hameno kana manzwisisa. Ari kutaura zvekwani mukaningirira waita nhau yekuti munhu ukati ukaisa rekodhi inozikamwa nevanhu inogona kuva mwana wachitungamira pairi. Atamupa mari kuti enda unorapisa mama ochinja kuti oenda kwaRarare kuchikomo achinyengwa pafoni. Unoita 3 days tinotsvaga nemupolisi asingaoneki. Kusvika pakuenda nemafotos papolisi. Zeta rapiwa vakatukwa nechikomba chemukadzi wangu papolisi paisendera wako. Vamufonera kuti kounozviitire chizvo. Vakatukwa naye nemunhu yekuHarare. So anotozikanwa paanogara naye. Handichakwanisa kuramba ndichiteera nyaya idzodzo dzakutondiremera. Dzawandisa. Saka tiri kuti baba muri kuzvinzwa here? Ndiri kuzvinzwa mama. Saka isusu mukomana wenyu kana kuti mukuwasha musikana anozoenderera hake mberi nekutora mamwe matanho anofambirana nenhau dzavo dzemaproperties avo avainawo. Handitika haamiswe nekunzwa dzino kuti ndakarambwa kwete. Anoita zvinhu zvese zvaanogona kunge achiita kuno kwaanouya kutora judgment kuti dare rabuditsa zvipi. Manga mune muchato here? Aiwa. Ndevedu chaiwa vemuno.
customary law. Saka isu tiri kumuti kana uchitiwo mukadzi wauchada senyaya yamabhirana nayo kure ichitaurwa ngaabvise gupuro racho token of divorce. Kurambana kwevanhu igupuro. Asi kana tichizonge tichirarama tichisangana muupenyu pane pamwe patinozoti makazoona here paya kakawanda vachidii mwanangu mwera soko manuwe anzi nava moyo gumbezi zvinge ravava hanzvadzi yangu aiva ndiripo ndinisoko zvakare saka tichachengetana zvedu haisi mhosva ngatinozvichengetedza haitisazoijekte kutara mwana wamoyo itona isusu baba wako vari pano kaiwa shamwariwo musuye vaipawo umbowo kuti zvakazodai. Baba, nyaya hombe inhasi ndeyekuti mwana wenyu ari kuramba mukadzi pamberi penyu, aramba mukadzi pamberi penyu. Nyaya iripo ndeyekuti pane vana varipo vadiki vanoda kuchengetwa nababa wavo, at the same time vachida extra care kubva kuna mai vavo. Handiti mapwa zvinhu tu. Vana vane makore mangani? Mukuru ane 9, wekiti wane 6, uye ane gore ne3. Vese vana vadiki plus vanoratidza kuti vari kuenda kuchikoro. Vari kuenda here kuchikoro vana? Vari kuenda. Vari kuenda ndizvo here? School fees unobhadhara revana, sadza unotenga revana, kupfeka unopfeka pamusaka pako iwo baba wavo. Toziva kuti hembe haitengwe everyday, but ndiri kukuudza kuti chinhu chaunozongotadza kuzokunda inhau yekuchengetwa kwevana. Vana vanofanira kudii? Kuchengetwa. Ukaramba mukadzi hauna kuramba vana, handiti? Saka yambiro yedu isu sedare repasi ndeyekuti take care nenhau yevana. Vana vacho navakurutuwa vakatonditorera vakatovaendesa kuSanyata. Ndokwavagara vachidzidza. 1 ndokwaidzidza, 1 aidzidza kuno kwavakatomutamusira. Havatransfer usingade, handiti? But chinhu chakakosha chandoda kukubatsirangu, pane pamwe pokuzvitorera burden, handiti, yekuti haugone kukunda. Hakuna baba vangarambe mwana wavo. Handiti wavaona baba vauya pano because of you, nokuti uri mwana wavo, handiti? Iwewe kana vana kuriko kune chikoro, handiti, hapana chakamboipa kuti vana vaende kuchikoro, but vanouya kakwauri panguva yaunodii, yaunovada, sekuti vana paholiday, handiti, mwedzi wese uinawo vana vako voenda kuchikoro, handiti. Panonzi kune nhingi visiting nhingi day revana vako kuchikoro, unotsvaga mari yako kwira unoenda vana vako unoradii, unovaona pachikoro. Uchiona mwana anoonekwa nomubereki wake, wakamutarisa so mwana wako wega, unofuratira uchigutsikana kuti mwana wangu, handiti. Mbuya ivavo nyange muri mese muchiwirirana ndovakachengeta vana vako vachienda kuchikoro, handiti. Nyange mamune umwe hwani wachona, asi umwe angachienda kuchikoro ari kunani? Kuna mbuya vake. Ndaiona zvakanaka. At the same time vana ivavo vanokura vachiziva tsika dzekumusha kwavo, asi zviri pasi pemwoyo wako, handiti wapona? Kurudziro yedu sematare, chinhu chinorema kudzidzisa vana. Sadza unoti chandadya vanodya vana vangu, handiti? But mari yekunobhajetera kuti tiri kubhadhara 300 US per term kumwana, iyoyo inogona kudii? Kuzokunetsa. Ngavaende kuchikoro, isu semadzimambo topiwa
Maripots ari kuuya nezvikoro museyamwa anotaura kuti vabereki havasi kubhadhara mari dzevana kuti vaende kuchikoro. Handiti ndopatinosangana navo apa. Handiti holiday ichikwana haamirire kuudzwa, haamirire kuudzwa. Handiti paunozoti antu kutora vana vangu inhau yekunge waona kuti ini vana vangu vachona ndotoita kutouchira kana chira kuona vana vangu. Hakuna mutemo wakadini wakadaro, ndo panozobva kurwisana ipapo. Munozvinzwa sekuru? Vana vakadzidza ndochishuwo chedu tese, but chinodakidza vana havadzidza vekurapiwa ivava kana kuti vekukanganisana kwevabereki ivava, vanobva vaita pfuti chaidzo muchikoro. Handiti nerimwe zuva vanorara muimba imwe chete ava nevava pamusha womwana, vakwidzwa ndege guru nevanhu. Manje amai tine 1 bedroom zvekuti makatangana nababa zviya ndezvenyu imba tatopuripeya iyo. Zvandiri kutaurira ineti zvine upenyu zvatiri kutaura. Ari kukadoma akatotenga purazi amai nababa purazi jenyuiri. Kana mafunga kutora nemurume wenyu wamana yekuzogara, baba kana mafunga kuzotora imba ndeiyi zita imba 2 yakadzokera kuita yakawani vari kugara. Saka pachitaurwa nebadzishe kunenge kuda kuvakiridza. Saka inini hangu chandanga ndichida kutaura sababa, ndofunga patakatanga dare tiri kumba, ndakati ngatiregedze kumhanya kukonikuruti. Nyaya dzerudo dzinonyadzisa. Handiti vana vanomarana nhasi, imi mapindira maisa madecisions kuseri uko achaona uyo apinda omuchiva otanga kudanana futi. Totadza kuzotarisana nesu sevabereki, vana vadzokera mumba mavo vakugara vese. Pamwe pacho tinogona kumhanya nekuti pane kugumburisana kuripo izvozvi. Isi tinawo madzimai mudzimba, totomborara takafuratira asi mangwana tomuka tatese. Ndo zvinoita rudo. Urwu rudo ndizvozvo, rudo rune kumarana nekuzorana mafuta zvese zvirimo murudo. Chakanzi rudo hakusi kungoti zvinoenda zviri chichetera. Mumwe musi vana vanomuka vagadzirisana nekuti ndo vakatangana atisu takatora nevadana nesu. Ndizvozvo. Saka ndakati ngatisiyei gepi pazvinhu zvedu zvatiri kuita inozotibatsira kuti mangwana tizotarisana vana vayanana. Inyaya yakanaka. Pane point inoti itaurwe clear. Yes. Both sides musaende muchiti mamongezi vatikasitodza vana, havana kutora vana vako aiva kuti vana ngavaende kuchikoro. Ukunzwa sisi ungasinge muchiti mamongezi akabva ati atore vana vake no havana kudaro. Vana vagara vari ikoko, vagara vari ngavaende kuchikoro. Vandiri kukuonesa ndepekuti usazvipe bhedheni yekuzvitsvaga kuti mwana aenda kuchikoro azodini aiwa iwe unenge wakazorora pamwedzi iwoyo uchiitawo zvaunenge uchiita nekamwana kako kauina kwako, uchitarisawo hembe uchidzitenga kuti vana vangu pavanouya kuholiday mwana wangu anowana pane chichi, mwana wangu anowana pane chichi. Hakuna vana vanorasa mai vavo kana wazogara, nyange akapuwa mari inenge nababa vake, vana havarase mai vavo. Mama akasungudza ruoko baba. Pamusoro ichanga ndinotenda nekutaura kwenyu. Hatigoni kutaura tichidaro. Kana ndiri seni handigoni kunditi mambongezi vakati nemhosva yekuti indiwo ndakanda tomboti kumwana wangu avo vana vake avo rega achengete chisara niwe pachi maoko. Chatichaita ndechekuti ungozomekawo shuwa kuti vana vagere zvakanaka here chete. Vari kuenda kuchikoro here. Vana vakakura vaine nhamo, vabereki vavo varipo. Mangwana vana ivavo ruvengo rwamunotanga nhasi ruru runogona kuve rweupenyu. Handiti mapawa. But hakuna vanhu vaviri vanofamba rwendo vasina kurangana. Handiti mapawa. Saka rwendo kana vanhu vakamborurangana vakarufamba mukaona vakusasamurana
vapei mukana wekusasamurana wacho iwoyo, nokuti tinozonongedzana mangwana. Handiti ipapa zvekutotaura nababa vavo kuti hatizive ramangwana. Ndakaona maneja wepazuva apo rimwe gore ndamutonga apo, nini ndakamuona mwana ari kuno kunhingi nekambereko kwavo tuya kuti mwana ari adzimai vachisunda trori yairema maoko iyo 50 years vanhu vakatarisa mambo mashoko enyu akazodai. Mashoko atinotaura muno mukabatisisa anodzora kutsamwa tikimakona. Saka nyaya yedu ikai pari nhasi isu hatisirisu tinoti kumba kwenyu mazodini makazodi aiwa. Isu kuno tinoshanda neoutcome yedare kuti vanhu vakapinda mudare nyaya yavo ikazodai kana taiswa mashoko mumuromo. Handiti vemidhiya ava vari pano pandadzokorora kutaura chinhu chimwe chete zvinongobuda ndichitaura zvinhu zviviri chinhu chimwe chete kangani kaviri. Saka mazuva ano tinototaura tichiziva kuti takazvivhenekwa, nyika iri kuona. Handiti mapawana saka ndinovimba kuti dare renyu patiri kurisiyira nhasi ndiipapa. Kana paine zvimwe zvinozodiwa munodzoka kudare. Anenge achida kuti kudzoka kudare achitaurawo zvinyunyuto kana kuti akubatsirwa kwaanenge achida kuita.